Yakanipeni nyaya ndeyekuti uya kuDare tikurukure zviri kunetsa mumusha. Ndanimbodza kuti pane muDare zvaitwa kutaura izvozvo ndikasiyana naTapio wachitaurira kuna Nameki. Tinzwe kasiyeni kana Tapio. Kama yuhamira sei? Magariro akaita vanhu vanomira zvakanaka. Avo vasapozi vange vari pamberi. Handidhime kwachina mberi. Musapozi vange vari pamberi. Kwanai baba. Handisi kadzinyaya dzakasiyana. Wanzi imwe. Kana asipopa samoni pano hawagadai. Wakatokwana waripo. Saka ndipona ichaurema. Ndiye akazvikasiyana. Chua takauya pano kuburikidza kwemhuri kwamatosi inova vazukuru vangu. Nyaya yatakamhangarira ndeyekuti havasi kuwirirana. Kusawirirana kwavo kwaita ndipinde pakati ndekwekuti vari kupumhana pamusoro pamai vakashaika. Saka inini sehanzvadzi yemufi ndakaona zviri kuramba zvindishungurudza kuti vanhu ava vanotadza kuwirirana yese vari kumusha kwavo, asi zvavari kutadza kuwirirana nazvo ndezvekumusha kwangu inini ihama yangu yakashaika. Saka ndakauya pano ndokunga ndakauya kunze kunge paikwatiswa kunze novavo vairi vasiri kukwanisa kupinda mumusha, asi izvo ndenisinei nazvo ndokunga takaedza kugasira vanoti hatizvigona vakasiyana nazvo. Kupumhana kwokunge wakanangana nehama nemutorwa mumusha ndokwakanyanya kuti simudzana. Ndofunga handina akawanda. Mungangodzoke mumashure mbishana kuti yakamboya muDare? Hanzi hamusi kuwirirana, saka asi kuwirirana ndiani nani? Nekuti kusawirirana panofana kunge paine vanhu vairi. Ndiani nani wasi kuwirirana? Hausiwirirana pana Mukoma. Mukoma. Koita sisi vasipo pana vanogara kuUK. Hatisi kuwirirana. Saka inini mbamiro tiri 5. Vakomana 3. Uye ndini last born. Sisi ndiwo first born. So inini ndiri kufambidzana nasisi panyaya dzekuitika kuti ndizosvika pamunhasi kuti tonozomangana neyayo. Saka titaurire mamusi kuwirirana, zvamusi kuwirirana zvacho kuti Dare rikwanise kubatsirai kana kuti tikaona kuti haizvi zvinotoda vemweya tikuendesei kune vemweya titsanangurirei zviri kuitika pamusoro weDare. Zvakaitika ndezvekudai. Mama wakashaika. Takagara kwakasiya wachengetwa nehama dzavo kwawayo. Patatanga kugara naMukoma pamba takangosara tiri vairi. Tagara pamba hapana chaiona chainyanyonetsa. But inini ndakazotanga kunetsana nemukadzi wangu. Saka mukunetsanawo nemukadzi wangu takatangofambawo kuendawo kumapositori. Ndaudzwawo kunzi kunetsana nemukadzi but hatina zvakawanda zvakakwanisa kutaura mumusha menyu mutema. Amai vakashaika. Ndakati amai vakashaika. Zvanzi vakashaika rini? Ndakati vangosheka muCovid bomu. Zvanzi asi chatiri kuona unge munhu akapedzisa amai vako unenge munhu unomusha mumba matinogara ino. Asi mupositori haana kumbova muindira pachena. Pandambogara. Saka nokuramba ndichinetsana nemudzimai wangu chingonamba ichingonetsana. Pandaenda futi kune mumwe mupositori baandiudza for the same thing kuti mumusha menyu mutema amai vako hawana kufa zvakanaka. Pane munhu akapfudza amai vako. Izvi zvinhu zvongoramba zvichingondinetsa. Saka pakudaro ndo pandakatanga mupositori futi akazondiudza kupedzisira kuti munhu aigara naamai vako ndiani? Mapurisa. Nokuti ndaisagara kuno kudaigara kuCape Town. Munhu aigara naamai vako mapurisa ndiani? Ndakati Mukoma wangu.
nemukadzi wemukoma. Zvakanzi ipapo ndo pane syndicate yese. Saka ndo patakatanga kunetsana ipapo. Inini kuzosvikirawo simungo kubva upamba obva nongowasiyawo wakadaro. Asi munhu wandakatanga kunonoudza kusuma nyaya iyi, ndakakwanisa kusuma amai vatakasiyirwa vanova Muninína waamai, kuti ndo zviri kufamba zvichitaurika, kuti ndo mamirire enyaya, kuti amai havana kupa nenzira yakanaka, pane zvakaitika kuti amai varasei vashayike. Iyo zviri kutaurwa Lameki. chakamira musori dareresa. Handina akawanda andokwanisa kuti nditaure panhau irikutaurwa nemunun'una wangu. Munun'una wangu aigara South Africa, mai ndiye ndaigara naye. Aiberekwa nemukadzi wangu for 14 years. Achigara pai ika mukoti 1 mai wairwara uyanga South Africa, ndaigara nemukadzi wake futi nevana. Mai vakarwara, vakomana ita sei, uyai tionerechi pamwe chete. Hapana akada kuita sei, uya akagara 1 week namama. Vakomana uyai, sisi vari kutaura vakatobva vati inini ndikauya ikoko munodyei. Ndichamati uya ndiwe wega musikana 1, mai yogezwa nemuroora here, hanzi munodyei kana ndauya ikoko. Zvatiri kungodya ndizvozvo zvataita sei, zvinenge zvaitika ndizvozvo. Munun'una wangu uyu atipotsei maari kufamba namo, maari kutaura. Sisi wangu vanotaura vanoti ndikataura chiti ndiregererei. Umbo hwandinawo hwekuti nyaya inyatsokure clear. Akaenda kumapositori, handiti aroti akabata chi vanhu vasina kunhingirira, vasina kufambisa zvakanaka pana mai vangu, handiti ndinosori manhu ndobvumidzo rekusumudza vanhu kuti nhingi taurawo masitawo. Mainini wangu vari kutaurwa vari munhu wabvunzei kuti takafamba kangani mai wachirwara nawo. Mainini waakufamba nekuyo ezvinezvi ndakafamba nawo kangani, vari papi mainini Sinzara kutoni. kangani. Wabvunzei kuti ndakafamba nawo kangani, ndinawo mama wacho futi. Inini akungondibhati kuti nditaure. Inini sisi wangu wakanditaidza asi wakanga warwara kutosvika pandakaita inini. Ndakasvika waine kwawakanga wachina 1. Kechi2 ndakazodaidza muprofita. Kechi3 wakabva wastroka pataenda kuhospital. Ndakabva ndadzoka kumusha kwangu kwahundi kuzoshaya kwawo ndakamwa ndisisi. Pamusoro mama ndida kuburitsa humwe umbowo hwekuti sisi wangu vanova ndo vari kusponsa ana sekuru, munun'una wangu namainini. Munzwe zvavanotaura, umbowo hwangu uri pafoni. Mukana Isa. Wari kubisisa wewa. Okay. ndo vari kusponsa kuti zvinhu zvimire zvazvakaita. And she's the only girl. Yeah, Mbale. yes. Another. Winet. Okay. Sisi wangu ava vane mabasa. Sorry, ndopera pana pano.
Ndio wangu wa Mapositori. Wangu pati. Mutobvunza mama kuti muprofita uyu ari kubuda apa ari kunamata apa ndiye akauya namama wakumba. Nyaya iyi iri kubudira pamusoro, haisi kunyatsobuda chaizvo chaizvo inofanira seisa kubuda, nekuti kana taakuitsanangura isisu pamusoro pedare. Inini ndindaigara namama, handiti mama wakarwara wakafa. Mai nini watsanangura padiki diki pacho pakaita sei, pavakaona mai vachita sei vachirwara. Inini ndaidhireva mota, mama warwara kuHarare. Mai nini vachidaidza kwaHondi, toenda kwaHondi unorapisani mai wangu, handiti todzoka ndichirapisa mai wangu. Mama wakasvika pakurwara, ndikaziva kuti mama waita sei warwara. Mama wakaita kensa yemuchibereko, ingirini yangu tinani. Yemuchibereko. Saka kensa yakananga kuita sei kuonekwa. Mama waizvi padumbu wakadhirenwa mvura, akaiona iye munin'ina wangu 1.5 liters yemvura yawakadhirenwa kwambuya Dhokasi. Pavabuda vakatobuda vachitonyatsotsofamba. Indikatofara kuti mama chi right. Taenda kumba pakapera 1 week. Mama dumbu rakatanga kufunda sei. Sasa takaenda kwaGaina after that. Gaina ndiye akazoti waendesei kuParktown Hospital. Ndinoita sei? Ndinoita operation ikoko. Saka mama the moment yawakanzwa operation, pfungwa dzavo dzakabva dzaita sei? Nokuti vakanga vachitora kuti handidi kuchekwa. Havazviziva. Mai nini waitokwidzwa bhazi nasisi wangu kubva kwaHondi vachiuya. Mai nini takavataurira. Sekuru ava takavafonera. Sekuru ava takavafonera. Sekuru George. Idzi hanzi dzamama idzi. Dzirapedza. Wabvunzei kuti wakakangana vachiona mama kumbawo. Havana kuuya kuzoona mama. Vakauya parufu pamama handiti wavadzokera. Mama wangu wakusvitsa 3 years musesandi. Sekuru vanongobva vatsika kumba. Takavadaidza panyaradzo sekuru last minute bva vatiza kudaiwo. Last minute vakafonerwa vakadzima mafoni. Havana kana kuuya. Baba wangu varipo panapa. Havana kana kuuya kuna baba wedu vachitaura kuti zviri kunetsa mumusha ndezvakati. Vateve nezviri kushamisika unoona vachinoti tawanda. Nokuti ndini ndaigara namama. Baba vari panapa. Vari? Ndiri baba vemhuri. Pamusoro muDare rese. Nini chandoda kukumbira kubvunza. Taura makandisunzei Izvi baba. Chandoda kukumbira kubvunza muDare rese. Ndechekuti kana mumusha mukaita kusanzwisisana, totanga tagara mumusha here kana totanga tamhanya kudai. Nekuti nyaya iyi totanga kuinzwira kuno kunzi mwana asundiswa. Asi isusu semhuri hatinambogara pasi pamwe. Ndimi munogara kupi pamusha apa here kana kuti mune dzimwe mhuri yanga iri mhuri yanga ichigara yese? Iyi mhuri yogara yese. Inini ndogara kunyanga yese. Taigara tese kuHarare. Uye chimwe changu ndechokubvunza. Mai wafa muri popamba. Ndiri kuHarare. Muri popamba. Asi muchiri mese. Ndine yangu imba kwandaigara. Hamuchiri mese nevadzimai. Ndibaba. Ndine Mukoma mukuru asara. Ndiye baba asara 1. Akatauraika. Unoda munomu kuti tinyatsospecify. Ndizvo sorry. Ndi baba mukuru. Pamba potse. Iyo yapindurwa kuti yabvunzwa kuti wakamhanya kuDare wasingauya kwandiri neyo. Mambo chokwadi kugadzika munhu anoita zvinonga zvakwanisika, ngokuti zvaita makore 3 musina chamakaona chamakaita.
saka iko zvinezvi machiona sekuru kutoti no vana vane zviri kunetsa, saka mukunetsa kwazvo saka zvauya kune muridzi wazvo. Muridzi wazvo ndiwo mambo, zvokutoti havana kuti hatina kugara pasi, kugara pasi unge zvakanaka uchingokurukura muchidya bedzi muchikurukura musina chamasorovha. Saka iko zvinezvi zvaakusorovhwa namambo kunokudare, zvekuti dare ndo basa raro namambo. Munhu wese ari pasi pamambo anongoenda chero kwaada kuna mambo, hazvinei nekuti kuna sabhuku kuna ishe, anosumuka ikoko achinanga kundomangara nyaya yake kuna mambo. Saka ipapo senyaya iyi semamiriro ayakaita taona kuti akakodzera kuti apa pane kachiturika karipo, zvinofanirwa kunge zvionekwe nevanozvikwanisa vanozviona. Ndikukumbirawo inini kuti Muninína wangu ataura kuti akaenda kumapositori kairi achiudzonzi pamba anditi ngaanyatsobude pachena ataura kuti ningi ndiye akataura kuti ningi ndiye akapedzisa mai. I think ajekesa vanhu vaataura akati zvinonzi iwe nemukadzi wako pahwiri hwenyu ndo panofungirwa. Right. Adi kunyoresa nemukadzi wangu apa nekuti munezvika sori mambo ndakutongesa inini ndichadzokera kumboko handiti mukadzi ane mhuri yake handiti tingadai tabva kungoya tese vana bla nyaya yabva ngonzi bvu. Saka kuti tiite kati the long story short, toti imimi mauya kana zvikange zvazobata mudzimai wako anonoudzwa nani tozomudaidza kuti auye kuno kuDare oudzwa neDare ange zvadii. Saka ngavaende kuseri kwechuri tindoona kuti sinzi tijekese kune wese nekuti pamwe ifungidziro chete hapana chakaitika. Modi tindonzo kuti pane uchereketwa here zvatinise kunzwa kenza chirwere chisingarapiki. Saka ngatiende tijekere. Tiri ipapo mambo ndakunetsawo kune mbatya dziri kumbo tiri painhau iyoyi futi ndikati tinojekesa kana yawo inini kunganatanga kutaura chendiri kuda cheche kuti wakacheneswa handina zvimwe zvirikunanga but chimwe chiri kundinetsa nechekuti ndinange mumusha mune vanhu vari kunongedzana saka handina ndananga ndo zvataa kuti ngatiende tindoona kuti pane anonongedzwerenga zvonzi hapana chinhu zvino zvodi basa rotoenda mberi.